kukuchengamidzai zvakare hama neshamwari pachirongwa chenyu chamunovigirwa maFridays oga oga neRHI Media neHappy Homes. Nhasi tine nyaya yakasimba ine varume vamuri kuona vatinawo muzuva ranhasi. Ndo vaita kuti nyaya tinayo iri kupisa vange vari pakati pedu. Tisati tataura nyaya iyi toda kungogara taudza vateereri kuti nyaya tiri kutaura nayo haide vana, inyaya yababa namai. Saka tiri kukukurudzirai kuti pamuchange muchiona program iyi ngaionekwe nababa naamai, nokuti tiri kutaura kuti paita dambudziko parukukwe. Saka vadare vedu tichakumbirawo kuti muzviintroduce kuvateereri vedu. Kwaziva vateereri, ndinonzi Clifford Chaukura, mufundisi weSeventh Day Adventist Church. Ndinoshanda kunyanya ndakarerekera muzvinyorwa, ndiri munyori nyanduri. Bhuku randiri kukurudzira pachirongwa chino rakanzi Virtuous African Woman ndoma ndichitaura zvakawanda zvandichakutaurirai, especially pachapter 11. Ndiri marriage officer zvakare uye ndinokansela vanhu vachada kupinda muchato, vari mumuchato nevachembedzana vari mumuchato, kozoita vaya vasina kukwanisa kupinda muchato. Okay. Singles but happy. Alright. And then koitawo single parents nema widows and widowers. Munosvika kadzi nehumburukwa. Ndichazo kutaurirai zvimwe zvakanangana nekumedical field, nokuti ndakashanda makore akawanda ndiri health ministries director, tichiita mahealth expos paEast Zimbabwe Conference. Alright. Ndiri public health practitioner as well. Thank you. Thank you. Toda kutenda. Yes, next. Tinofara chaizvo kuva tiri pakati penyu. Zita rangu ndinonzi SLT Chifamba Splendid Chifamba. Ndakanyanya kuconcentrata mainly neEastern medicine, zveacupuncture, matherapies. Ndinoshanda ndikuhealth and wellness center, ndokwetine chibatsirana nezvirwere zvakasiyana siyana, vana BP, vana sugar, zvakawanda zvakasiyana siyana. Thank you. Thank you. Vachifamba mati Eastern medicine. Yes. Eastern. What about Western? Eastern block. Western yakati. Yes. Kana muchiti Eastern muri kuzama kuti kudii vachifamba? Tinodhila nematherapies ekuti system yemunhu tinoidzidza kuona kuti ine ukoche papi pakushanda koinoita. Mwiri dzedu mashandire dzinoita dzinoshanda seinjini yemotikari, kuti chimwe chiri chikakanganisika chokunganisa chimwe dzimara system yese yakanganisika. Saka munhu akati iye semenzaniso aita makumbo kuti aita BP, takuchitarisa isu kuti BP pamwe zvipavhiringidzika pakanganisa kuti chine. Saka tina chiremba pakati pedu. Yes, ichokwadi. Toda kutenda Dr. Chifamba, tinokugamuchirai muprogram yedu. Signor. Okay, ini ndoitwa Pastor Francis Mbira. They passionately call me Signor. Ndiri mufundisi as well as a marriage officer. Ndinotenda Mwari nekudeedzwa pachirongwa chino cheHappy Homes. Amen. Yes. Tinoda kutenda ndodare ratinaro, toda kutenda nekubvuma kuva pakati pedu. Nhasi issues atiri kubata, basa rangu ini randichange ndichiita kungoputsa kupwanya hari dzinoyera. Varume ava vachigadzirisa nyaya dzacho. Toda kutarisa matambudziko anosangana nevanhu panyaya dzebonde kana kuti dambudziko parukukwe. Munogona kuona kuti vamwe vachipinda mumarriage, kungotanga kupinda mumarriage, vanobva vatanga kuexperiensa matambudziko epabonde. Kozotowo vamwe vangoitawo makore mashomanani, 2 years, 3 years, vakutotanga kunetsana zvakare nenyaya epabonde. Kozotowo vamwe vekuti vatogara makore 20-30 years zvichitofaya zvakanaka. Tozonzwa kuti pane dambudziko repabonde, iwo vazadza. Thank you. Imba yatozara, vatoini vazukuru, otonzwa kuti kwane dambudziko repabonde. Ameno vadare vedu, zvii zvinokonzeresa kuti tive nematambudziko aya?
mataura chaizvo mukuru wedare. Inini kubva mumasemina atinoita nana Pastor Mbira nevamwe vakasiyana-siyana marriage officers edu, tinoona zvakawanda zvakanangana naizvozvo zvichibva mumagroup setup atinoita chimbotikurukurai mozounza anopresenta mozotipa mapapers aya tocompila togadzira mabooks. Saka chekutanga chaicho physiological body work, mwiri wako une hutano here, uri gwindiri here. Saka kana uri gwindiri izvozvo tobvisa. Pfungwa dzako dziripo here panyaya iyi kana maakusvika munhandare yemumba yemukati. Pfungwa dzako, mindset. Because the most important sexual organ is the brain. Saka pfungwa ngadzigadzikane. Kana dzisina kutaura panoita dambudziko. And then padiet, gwindiri unobva padiet, chikafu chawadya chaunogara uchidya, and then exercise. Iya toti new start iya tinotaura kuti nutrition, exercise, water, sunlight, temperance, rest, zvese izvozvo, air, zvinofanira kukwana. The 8 doctors of nature. Kana zvisina kukwana unoita dambudziko uko. And then my fears, ndingosummarize mwachapedzisa, all kinds of fears. Zvimwe zvinobva pakufonerwa nezvikwereti, mafia ekuti muri kuti zvikwereti zvinovhiringidza. Kana uine dambudziko rekuti une zvikwereti zvisiri kubhadharwa nenguva, bvunzai inini. Zvinonoculminata uku kunhandare. And then magoals kana asina kuachivhiwa, unofila unready or inadequate. So the performance in the bedroom is the culmination of the achievements of the day. Kana wanga uchiwina kuma goals ako per day, indinolista ndasichaita zvakati nezvakati. Ndikaita 90%, mai vanozvinzwa kuti mudhara anga ari kuwina, kwaanga ari kuma appointments ake. So, and also the bedroom is summarized as the celebration point of the day's achievements or day's performance. Thank you. So those shoma wachawedzera affecta kuyawo. Signor, rege tuye kwamuri. Ndiri kufunga kuti iko azvainaka here kuti iko titange tagadzirisa pakuti iko zvii zvatiri kumbotaura nezvazvo. Kuti iko kana tichiti matambudziko pabonde tiri kutaura matambudziko achimburi chii, handiti muri kuona. Saka ndachifunga kuti ko tikaona izvozvo then tozoona kuti ko zvakamira sei. And then kana ndakanga tiri pamwe chete. Zvinofanira kuti ko tikure nedandaro redu tione kuti tiri kumbotaura nezvechinyi, matambudziko rudzi kana tichiti matambudziko pabonde. Asi pana ndichida kungoti iko nditi sebedzei pedyo. Ndiye kuti iko bhaibheri naMwari paaipa muchato, zvimwe zvinhu zvaitarisirwa naMwari. Mukatarisa kuna Muparidzi chapter 9 pavhesi ya9 inoti iyo enjoy life with your wife, whom you love all the days of this meaningless life that God has given you under the sun. Saka Mwari ari kutoti iko enjoy life with your wife. Now Bible kana richiti enjoy life with your wife, harisi kuti enjoy. Mashoko maviri echirungu akada kunosendamirana but akatosiyana. Enjoy and endure. Bible harisi kuti enjoy life, riri kuti enjoy life. Zvinoreva kuti kwandiri Mwari paitopa muchato aida kuti timbofarawo. Thank you. Anditi saka muchato kurudunuka sechidhoiri uine munhu wako waunoda ndo chinangwa chaMwari chekuti ape muchato. But kana takuti pane matambudziko parukuku, idi ngatimbotaura kuti tiri kutaura nezvechii. Ndofunga ndombogumira apo ipapo.
Alright, toda kutenda maybe tisati tapa doctor vari pakati pedu. Mataura pfungwa inoera enjoy and endure. There are so many people mukati marriage. Instead of enjoying vari mugehena. Igehena rinotyisa. And you know kuti vamwe vacho vari kurara mota. Imba irimu nokuti bedroom amusisina zvirimo. Yes, doctor. Maybe tinogona kutanga tatsanangura kuti chii chatinoti matambudziko. Yes. Then erectile dysfunction chii. Okay. Kana kuti sexual dysfunction chii. Saka tinogona kuiti neimwe nzira. It's an inability to maintain an erection. Yes. Okay. Either you are not able to maintain it or hausitogona kutotanga zvachose. Saka sekuru vanogona kuti vanosimuka wati wada kuenda kufamba rwendo wotadza kundosvika. Kana kutoti havatosimuki. Saka ndo erectile dysfunction. Saka inotadza kusvika sei. Chii chaita kuti itadze kuti kusvika. Saka I think tikatanga tanzwisisa kuti inyaya yekuti sekuru havasi kutosimuka, vamwe vana sekuru vanotosimuka kumbofamba inofana kuita satisfactory. Zvekuti kana mai vanoti sekuru vadini wasvika. Wasvika. Kwoitawo pamwe pekuti iwewe sababa ndinogona kufunga ndasvika indisina kusvika. Saka inyaya iyoyo tikati matambudziko ari paya tinofana because ini ndogona kuti ndasvika iyi. Anozokuudza kuti anosvika ndiani vachifamba. Yes. Saka dambudziko repabonde zvakare inogona kunga iri communication dysfunction. Alright. Musiri kutaurira unotova dambudziko. Iwe uchifunga kuti ndatogohwesa bandine ndaita but kipari kuti hamukofera. So in other words tiri kuti matambudziko epabonde ari kusangana nawo kune issue yekuti changamiri musoro hausi kutomira. Shungu dzekumira dzitoripo but simba racho vari kutoona kuti munhu auda kuti usakurwe but changamire simba racho riri kubva ratongopera rega. Vari kungoona munda ndikaukwanisa but iye ada kuti asimuke. So in other words tiri kuti mamwe ematambudziko and aya haasi matambudziko ari kusanganikwa nevanhu vese. And then pastor mataura issue yecommunication hurukuro mukati memba kuti vamwe vanozoda kutanga kutaura muimba yacho chaimo chaimo. Mamwe ematambudziko sinyoro ndiri kuona kuti dare redu tibatsireyo. Irimwe dambudziko randinoona ratinga classify as dambudziko repari kukwe. Zvinhu zvatingataure nezvazvo pamatambudziko epari kukwe. Idambudziko riri kubuda pakusataurirana kwataurwa napasita Chaukura kuti vanhu havasi kutaurirana zvakaita sei zvakanaka. Chimwe chinogona kubuda umomo kungoshorana. Maybe tiri kuda kutarira takatarisa kumunhurume takazembera pamunhurume handii ndizvo here. Matambudziko epari kukwe but takazembera pamunhurume. Munhurume akagara achishoropodzwa nekushorwa zvinoita dambudziko pabonde. Unotanga kushorwa pakuvhima kwauri kuita zvekudya zvemhuri. Mai vanongoshora kana kuti vanhu vakakupoteredza vanenge vachingokushora. Low achievements in life kushorwa uchiafektwa nekushorwa kwacho ukoko. Ndinoona sekuti iko zvikazoenda pari kukwapo unenge wakaneta usati watanga. Makambotaura imwe nyaya paimwe semina kuti baba wauya neplan tikaodha mabhanana yakonde valley marori edu akadai taodha nemari yakati tikatengesa pambare tichaita mari yakati. Mudzimai wabva ati
ndochi ichochi ko akaorera munzira ko mota ikafira munzira ko alright uya nerimwe zano futi ndikanohodha matemba kukariba tikadai ko mapurisa panhingirikina saka munhu iye ari kushorwa pane chese chaari kudini anobva abatanidzira nekufunda kwaakaita kuchikoro aingonzi haugoni metsi haugoni obva afunga kuya yozoti munhandare ngatichirowe mapena zviya ndo zvinokuafekta just low achievement mukati mekurarama kune zvinhu zvakawanda zviri kuratidza kuti iko haugoni handiti muri kuona ende wambva wakonifemerwawo nemudiwa wako munhu waunorara naye mujira kuti idishuwa madhiri enyu hatizivi kuti dambudziko renyu ndirekusata ndo basa rake handiti muri kuona kudira mvura mutumatenga tuduku twaifanira kuumbwa nesu inini nemudzimai wangu tichiumbiridzana tisimudzirana. Alright, toda kutenda amanesha Mwari iko zvino tiri kutarisa matambudziko atiri kusangana nawo mukati memba parukukwi kuti matambudziko haasi kutangira parukukwi ari kutangira kuseri kuti mumwe wako ukagara uchimushora kunyanya mai vakatarisira murume pasi unoziva kuti ukashorwa nevamwe vanhu kunze hazvinyanyi kukubata zvakanyanya but ukazoshorwa nemunhu waunorara naye waunogara naye zvinovhiringidza ndangariro. Saka tabata ishu yekutarisira umwe pasi inovhiringidza mapenalties akawandisa ishu yecommunication maissues also efinance mukati memarriage kuti mafinances haasi kubhalansa mukati memba uri kutarisirwa pasi kana kuti iwewo uri kutadza kuachivhawo zvinovhiringidza. So far tiri kumbotarisa machallenges tisati taenda kuma-solutions. Ngatitaure mamwe matambudziko amungafungiri ari kusanganikwa nekuti murume akagara kuti so anozviona kuti handisi munhu pakati pevanhu. Ndeapi mamwe ematambudziko? Yes, Doc. Alright, tiri panyaya iyoyi tichienda kuma-solutions muchaona pane vamwe wekuti wanoita kunge weather handiti nhasi amhanya atondopfuura target kana tomhanya kutenda mangwana haana nhasi amhanya mangwana haana saka imwe futi dambudziko futi inosangana nababa zvekare kuti inconsistency in performance zvekuti mai havatozive kuti nhasi zvichazowei kana zviri sei wanozotonzwa kuti nhasi hapana kufambwa wozoita imwe temo ranoshamiswa kuti hei nhasi zvambodii nhasi wadyei saka inconsistency zvekare inoitika. Now tochida kuti tichinzwisise manje kuti chii chinenge chamboitika ndafunga kuti tinogona kuti titsanangure kuti sekuru wazomire chii chinenge chaitika. Ndimbokubatai muromo chiremba maybe tisati taenda ukoko aone here kuti iko pane nhingirikiri iyo nyoka yedu iyi yatinoda kurova pane imwe midzi iri pamusoro yanoti kwati kwati neimwe midzi yatinofanira kumbotema tizinyatsoirova zvakanyatsokunaka. kunonzi kusanosvipa usati wakuda tinotsenga nzeve saka kana yaibva vanoiti premature ejaculation pachirungu ndorimwe dambudziko ragara ririmo rinonyanya kuonekwa kune vachangopinda mumichato. Zvinogona kukonzerwa nekuvhunduka kuti ndezvangu here zvese izvi nhandare yose negreen istef aona kutsvukira wakaita wanga usati wambozviona saka kuvhunduka kuya system yako yese inobva kuvhunduka mudziya kuvhunduka mudziya kuvhunduka kuona chaiko then zvimwe ndezvekungoto musakanganotabata chiremba murume hana nekusakurira kuti azo mapena anongoti handini muno kutamba muchibva kuseni saka anongosvikoti gobhora zvobva zvatokoti toda kutenda pastor tisati tadzoka kuna chiremba tiri kuti
mamwe ematambudziko Yes. ari kusanganikwa nawo mukati medzimba kuti baba vaona zvausati vaona and then vovhunduka tiri kuti changamiri vari kukasika kumira and then kupedza vorutsa neukasika mamwe ematambudziko chiremba mamuchida kutaura something ndaida kutsanangura kuti maybe togona kunzwisisa kuti chii chinoita kuti asi ndandisati ndabatwa ndandisati ndabetserwa ndiri funga kuti tisati taenda kuti chinyi ndinoona sekuti iko rimwe dambudziko rinogona kukonzera rinogona kuti iko zvinge zvinonetsa imwe challenge iri associated nerukukwe machallenges kana kuti mishonga yatiri kumwawo handiti muri kuona mishonga yatiri kumwa medical condition chaiyo mishonga yediabetes ameno maybe handana chiremba ndachida kuti ndingogofa vazotibetsera kuti iko zvine vamwe vanoti zvine chekuitawo nerukukwe zvauri kumwa and all that zvine chekuita. So in other words sinyoro tiri kutaura issue yehealth issue yehealth utano kuti kune munhu ari kutora mapiritsi chiremba munoti kuti yes kuti tinyatsopindure nyayo zvakanaka ngatitange tanyatsozwisisa kuti sekuru chii chinoita kuti wamire chii chinoita kuti sekuru wamire wasimuke saka chisekuru chinoita kuti wasimuke ndechekuti information fundisawo zvavangotitaura iri kupinda in the brain yapinda in the brain potofamba stimulus yekutoti no ndakunzwa kuda kuti ndichidini ndisimuke yofamba nemusana dzimari andosvika kunani kuna sekuru sekuru wadini wosimuka saka panoshanda blood flow pane pressure yeropa rinofanira kuti rifambe rakawanda richidini richiende rinodzoka roita chishoma saka kana rinoenda rikadzipwa oro rikasafamba zvakanaka tsinga idzi sekuru hawachadini hawachafambi zvichireva izvo kuti kana ndine bp ndine poor blood circulation tsinga dzangu hadzichinyasofamba zvakanaka ropa risitendera zvakanaka sekuru hawafambi ndikaita futi shuga sekuru vangu hawadi hawafambi ndikafuta futi obesity sekuru hawadini hawafambi then vamwe vanotya handiti zvestress zvazvitaura namufundisi wangu chaukura vanotya akambofamba kekutanga mudzimai vati uri sewe chaye hapana zvinokwanisa kuita saka anxiety depression zvese izvozvo zvinoita futi zvese zvine zvibikwa mubrain zvabikwa mubrain outcome yedu yakubudawo saka panobata zvekare nyaya dzezvirwere kana kuti machallenges etinenge tinawo mudzimba sababa wana bp wana shuga zvine makidney problems zvekare kana maprostate issues yekuti prostate yedu yainlarge prostate yedu tube yedu yeurine inenge iri apa neapa so inobva yadzipa chini peri kuinlarge chinlarge paipi sekuru wadini wadzipwa saka sekuru wachisimuke wafambe wasuffocated saka nyaya yeutano inonyanya kucontributa zvakanyanyisa pakuti sekuru wasimuke wafambe. Alright. Toda kutenda. Thank you so much. So in other words muri kutaura kuti ropa circulation yeropa tsinga rinofanira kuwanda riri kuenda optimum ndo mushonga wekusimuka kwachangamiri kudai kuyakuratidza kuti changamira netsinga dzakawanda tsinga dzedzedzi dzikaiswa ropa rakakwana it becomes turgid and ready for fighting saka panokomanda ropa brain nokomanda ropa nditika rakomanda ropa kuti ngaribve even kubrain kuno katidai yafunga zvakawanda even muchest zvese rouya saka pariri kudaidzwa rimwe riri kupakama muchest nekuti tsinga tiri kunoona kwakufamba zarurai highway kurendzekada kupfuura motaked iri kupfuura ropa ndo motaked wadaidzwa saka rikanonoka kusvika uko mahada kutopfuura kawo mahada kutorova mabullets enyu anorohwa ari mukofera mangokanda maviri paida kuita 20 rozi ropa riri kunonoka kufamba ndo zvavari kutaura. Thank you. So indaida kuwedzera panyaya yema brain commands yavanga vachitaura doctor. Okay. Yeah. Kune mamood hormones
mamood hormones tine 4 kune inonzi dopamine, serotonin, oxytocin, neimwe yakaita pain killer. Ndoda kutaura nedopamine neserotonin. Dopamine ndiyo pleasure hormone. Yes. Happiness hormone. Saka ndiyo inodikanwa kana mauda kutaura zvebonde. Saka inofanira kunga iri at optimum level. Serotonin yogadzirawo mood yacho yekubedroom. Muchitangira kuseni wamuka sei dia muchifonerana kubasa muchiti palanchi ndikati ndega here usipo ayoti kwana semunhu mukuru iwe ndakatokwana mudzimai uri kumugadzirira mood yake serotonin yake chiti pfa maglands wozoti kuma 4 ndaakuuya manje pawakasira paya nezuro hauna unyatsondoona yewoti tumahormones tiri kukanda maglands. Saka anofanira kushandirwa mahormones iwa 2 dopamine neserotonin especially anoshandirwa sei. Tinofanira kuabooster through exercise, through walking in the sun, aerobics. Ukangoita 20 minutes or less, 10 to 20 minutes uine sunlight. Even ndosaka wari kujeri wachimbonzo 30 minutes in the sun even akatongerwa kufa. Zvinobatsira kuti system yako inge. And then diet yedu yatachitaura yaya inofanira kunga zvichibooster nutrition yacho and all that. Saka uchidimbu nekuachieve my goals. Mahormones maviri aya anenge ready. And finally to be a person of gratitude. Saka wana pastor mbira wachidzidzisa pamuchato kuti tendanai man. Munhu akauya nekaka katenda unozoya nechakadai. Zviri kubooster mahormones aya. Kana adaro kuya uku unoshaya kuti zvabva nokupi. Saka wanga wachitaura kuti performance ino fluctuate. It's also based on those hormones. Rest yakakosha kuti mahormones iwayo adini ange ari at optimum level. Toda kutenda hama neshamwari tiri kuona kuti tikuti pastor zvinogona kutiremera. Tiri kutoona kuti tine scientists vari pakati pedu chiremba. Thank you so much. Tataura matambudziko aya matambudziko ari kusangana nawo parukukwe kushorana tarisira murume pasi kuchichidzirana kuvhundutsirana tichibalansisa masaidi ese utano mataura maissues ebp munhu ari kutora mapills zvirwere zvakasiyana siyana kuflowa kweropa kuye kunoita kuti changamire vamuri kuti sekuru izvi tinovati changamire nokuti vanoda kukudziwa ndichangamire and the social strata kuti vana tete nehama dzangu inini vari kupinda sei mukati memba yangu kuafekta rugare rwangu nehama dzemudzimai vakaramba vachingoti mukwasha tsano mari ndakati chakati ndinoenda kuvhunduka kuti nokomana havangazouyi here ndiri mubedroom. Ine chimwe chandaitaura kuti unoona tezvara pandakachata inini vachipinda nemudzimai wangu ndo foto yadiwa nemudzimai ndiyo iri mubedroom wedboard chaiko chaiko ndingabatawo sei basa tezvara wakanditarisa kudaizo. Saka the environment surrounding the bedroom should be right. It affects. Toda kutenda chiremba vari pakati pedu. Toda kuenda kuti saka masolutions ematambudziko aya atiri kutaura nezvawo tingamagadzirise sei nokuti nyika nekuchechi vane masolutions avari kuti aya ndo masolutions avari kushandisa ndosaka takudedzai varume kuti mutibatsirewo kuti atiri kuti masolutions here mukati medzimba kana kuti ari kuzouyisa mamwe matambudziko zvakare. Signoro, paissue yeenvironment. Pastor Mumba, environment is very very important. Kana nchitaura environment ndiri kutarisirawo maybe musha wacho patiri kuzviitira unofanira kunge wakatsvindawo. Pane paya pekuti kumagumbeze haachaite zvekupetwa kana akuita zvekusendekwa akokonyana neweti mvura dzakawanda
pamwe ndiye mwana mubhedhu hamuna kugadzirwa environment yacho haina kumira zvakanyatso kunaka. Ndiri kufunga kuti iko pane vamwe vanhu vanofanirwa kuita inonzi decluttering mukati medzimba dzavo, kurasa zvinhu zvisadiwe pamusha. Zvakadai zvokuti iko pasita mumba kune vanhu vari kuti iko vakarara pamatrases apo pane mutando webhasikoro wakasungirirwa ipapo, kuseri uko hamiri zvimwe zviwashe zva1976 pasi apa dhasti rega rega mumba umomo. Amene mabhegi esimende anenge ari pasi akuitei muimba yemubhedroom zvidhina handiti muri kuona apa munofanirwa kunge muri mubhedroom. Imagine kuti iko pese paunorara wakatarisa mutando webhasikoro uchimuka uri kutanga kuona mutando webhasikoro. Environment iyoyo ndiri kufunga kuti iko inofanirwa kugadziriswa mukati medzimba dzemukati kuti iko rukukwe rusave nechinochitadzisa. Let it be a sweet environment, an inviting environment and a clean environment. Musati matopedza soundproof bedroom. Ndatopakanganwa ipapo kuti apefome zvinotapira hatombodi kunzwa kuti ndanzwikwa. Saka zveizvo kuroja mudzimba dzine mapuranga asati aisa ceiling ibva imasiya urombo hwacho hunoramba huchienderera mberi because mudzimba yakasagutsikana kuyauka. Kana zvamunomutuma nezvamuchataura anotanga ashora kuti kuya una utanga zvakanaka. Then kana muka aiwa kwete kuti ceiling chete pasi mumwe mubhedha gumbo racho iri rinoti ke zvichidairana nezvividi nanditi muri kuona nayo cheripo iri gomba aiwa ngatigadzirisei mubhedha wedu. Ngatirege kujega mubhedha nezvidhina. Makuona mumwe wairwarawo zvavo takasvika tikaona wakajegwa rimwe gumbo, saka pamunoshanda paya toti gudu rodonha pasi mwasimudza futi. Thank you so much. I think kuvateereri vedu issue environment maybe kubatsirana nemadzimai utsanana mukati memba hwakakosha. Unogona kushaya kuti sei baba vepanapa vari kupera hanya munyaya dzepabonde. Inyaya yeenvironment, manepi ari apo, mumba macho muri kunhuwa, hamutsvairwe mubedroom. And also tataura kuchema kwemubhedha. Ndakanzwa umwe mwana ari mudiki achudza mai vake vatailoja nawo kumamisha kwedu anzi ndoda kumborarawo pakamubhedha kenyu kanorira ikaka kaita music. Yes, zvinhu zvinovhiringidza especially munhukadzi akanzwisa kuti baba havasi kubatsirawo kuti mubhedha ushaye noise yawo. But tisati taenda pakutsvairwa kwemusha nekunaka kweimba yemukati, ndinofunga kuti tinokanganisa tikasiya munhu wacho ari kuda kuitwa bonde naye anofanira kunge akatsvindawo. Handiti muri kuona muna junhumu kune mazijuzu mazihembe nemazisokisi akaputika ari kupfekwa baba zvichinzi iko ndinopindwa nechando. Ndinofunga kuti iko iwo sababo kana uchida bonde rakanaka harisi basa remukadzi chete ringoti bonde riite zvakanaka, rukukwe ruite zvakanaka. In terms of setting the environment kuti inge iri zvakanaka. Kana iwo uchido kuti iko mudzimai wako ave appetizing, tengoka zvinoita kuti ave appetizing. Iwo mudzimai kana zviripo zvatengwa chizvipfekowo nemwero nezvakawachwa iwo wacho wakagezawo. Ndinofunga kuti izvozvo zvinokonzera dambudziko rakasimba because pane vanhu vazhinji vekuti kana akapfeka giya rake rekuti anorara ameno dzimwe tracksuit dziya dzichipurisa dzakudhara dzemitsetse yeyelo dziya dzine dzisina mabvi, pulling socks ra1976 munhu ari kutaura kuti hofu chende itinorara kubva jazi haka rakasimba kurara neskekiro yakadaro tapanzwa sinyoro. Toda kutenda ndo panoti sinyoro vanogofa kuti dare rifambe. I think tingaseke hedu but muri kutaura zvinhu
zviri kuparadza misha yevanhu especially issue dressing mai ngavaratidziki chechi yaKristu inoratidzika saka toda kutenda kwatava kuda kuenda for the sake yenguva yedu kuma solutions kune ma solutions ari kushandiswa mukati meupenyu kuda kufadzana mukati memba asi ma solutions aya anoratidza kuti pamberi ane ma effects awo saka toda kuti titaure ma solutions ari kushandiswa nevanhu pasi tenderere vese vari kumashandisa amenoti ma solutions aya ndeapi maybe doctor munogona kubata imwe chete. Alright. Yes. Alright. We'll start pane ma enhancement pills. Ma enhancement pills. Yes. Okay. Nema enlargement pills. Okay. Ndio kuti sekuru kana ndakapfupika ndofana kukura kupamama kufuta yakakureba zvese zvinodipinda noda kuti sekuru wacho wada kukura zvakadii vachienda so here kana vachikwira. Saka iripo mishonga yacho inodaro saka vamwe anenge ari mapills vamwe vanoshandisa even maoils ekuti sekuru tikangova raba zvawakutodini wakutokura saka zvinhu zvinoshandiswa madifferent options anoshandiswa nevamwe. Now challenge iripo ndeyekuti mishonga yedu yese tinoshandisa pasi tendere inogaidwa nemaboards. Pane inonzi Food and Drug Administration. It's an international board in America yekuti inogaidha mishonga yese whether munhu ashandisa any drug, whether it's Western, it's Eastern. Food and Drug Administration of America. Takuchidzika manje. Tikabva painternational board ndikuti nekuti izvi painternet zvapo zvinhu ndogona kuzviorder South Africa, ndogona kuzviorder kuAmerica, China, Zambia, Mozambique, ndogona kuzviorder kwakasiyana siyana. Saka zvinhu izvozvo international board inofanira kunge ichiziva and zviri approved and whether ma-ISO certificate kune futi ma-halal certificates ma-certificates akasiyana. Touya muno sezvo tiri muZimbabwe tine ma-governing boards ari muno muZimbabwe. MCAS, Medicine Control Authority of Zimbabwe. Ndati nditange neikoko. Saka muchaona kuti mazhinji aya ari kushandiswa FDA hako, MCAS haiko, dai tiri paSouth Africa DSA yeSouth Africa haipo, but ari kupinda akusvika kwandiri ndakumashandisa. Saka haana kupfura so you are saying kuti haana kuappruvwa nemaboards amuri kutaura nezvawo. Mazhinji endinoona inini vanhu vachishandisa kubasa handiti because vanhu avanoshandisa tichienda kune ma-effects acho and vashandisa vanouya tinovaona isusu handiti makashandisa upi mushandisa upi handiti wochiona manje uyu wochitsvaga FDA wotsvaga MCAS wotsvaga hazvipo but zvakatoflada zvitori muchini mumarket. Kana ukaenda pakona apo unozviwana, ukaenda avenues ukaenda kupi unozviwana, ma-phone numbers unozviwana. Saka ndo chekutanga chekuti vanoona nezveutano, madoctors vanachiremba, mascientists, malab technicians, mazhinji acho if not ese but mazhinji acho, of course pane mamwe anotendwa nemamwe asingati but anotendwa muno matsanda mamwe maybe knowledge yangu yakadini iri narrowed on that asandamona but maboards aya anofanira kunge ama-approve. Kana approve zvonzi right aya shandisai aya musashandisa. Saka mazhinji they are not approved. But they are flooding, they are ready in the market. Saka tiri kuti zvoni ma-solutions ari kushandiswa nevanhu kuda inzire kuda kufadza mumwe wako kuti pane kwazviri kunzwika kuti regai ndishandise, you said ma-enhancement, ndowakukudza changamiri. Andino signoro mune mamwe zvimwe zvamuri kunzwawo? Pane mukuda kuedza kuona kuti ko zvingadini zvingagadzirika sei paita dambudziko parikukwe Pastor Mumba. Vamwe vari kushandisa mishonga yedu yechivanhu. Mishonga yedu yechivanhu anonzi maguchu. Pane iri kutotengeswa
mukapinda muguta pane anototengeswa anenge ari pakona hanzi mukatamba munofanirwa kumbogeza muiri mukatamba munofanirwa kumbogeza muiri vachiadvertisa ende vana mbuya wacho munoona kaguyungwa ndegadzisa mota vanotokudena vanosvika pamota pako utaura kuti kwakanaka here kubedroom wotorohwa nehana wandionei uyu mushonga uyu unoita sei mushonga uyu unodaende vanhu vanotaura nekarurimi kekuti iko unomboona kuti iko shuwa ndichanopfurunyura chisuvini but saka maguchu iwayaya ari kushandiswa nevanhu zvichibva pamiti yedu yechiwani inenge ichimwiwa but sekutaura kwaitwa nana chiremba hazvina kutaurwa kuti unorova kapu ngani kana kuti iko zviri kuitei kuchiropa kana kuningirikiri kumakidneys kana kuti dzinozotsuka mvura dziya mukati memwiri zviri kuitei hatina ruzivo nekuona kuti iko zvakamira sei but maguchu arimo vamwe vanongoti iko havaite midzi nechinyi kungotarisa zvakaita muti zvonzi ukadya ningirikiri gwati racho kana kuti ukadya chimwana chacho unogadzirisa changamire vamwe vanotarisa mumvee munomuziva that sausage tree handiti mumvee inenge iri mumamvee marefu akadai zvonzi ukaridya iroro ukamwa mvura yacho tarisa zvakaitawo ningirikiri rako rino handiti muri kuona saka isainzi dzedu tiri pamusha pedu semaafricans ndo zviri kushandiswa amenosinyoro munoona here kuti ndo zvimwe zvezvinhu zvinovhiringidza vanhurume nokuti anoudzwa nemumwe kuti ini ndiri kushandisa izvi noti zvimwe zviri kuafekta mumba hazviri kuti munhu haasi right iye pache zvake ari kunzwa zviri kutaurwa nevamwe varume zvekutaura kuti ukanwa izvi zvinogona kukufambira zvakati saka pataurwa nyaya yemaenhancement mataura ishu yemishonga imwe yacho ndakanzwa kanonzi kamukwapura ukanzwa vachitaura kuti baba tengai kamukwapuraka zvekuti unonzwa shungu ende challenge iri kuitika ndeyekuti varume vari kunwa vasina kudzwa futi madzimai zvine matambudziko azvo zvamuri kuzivawo zviri kushandiswa nenyika as a solution maybe ndiri kubatai muromo zvishoma pasita chaukura ndakutorera ichabhoko chenyu sorry ndiri kuti iko izvo zvamuri kutaura zvinongotaurirwa vanhu ndo zvimwe zvinoafekta rukukwe kumba zvekunzwa manzwiranzwira iwaya patinokwira makombi tinonzwa zvinhu zvakaita sei zvinhu zvakawanda munoona kuti iko mumabhawa vanhu vachitandara vanotaura kuti iko kana mudzimai anyasosvika pachikwekwenhero anomboita nyamba ari kutaura wake zvasiyana madzimai haaita sei saka ndo zvimwe zvezvinhu zvinoafekta panomboainditaura kuti aiwa akanyasobatwa zvakanyasokunaka mudzimai haapfeke gogo anenge akupfeka maflati shoes chete kana anopfeka tugogo tukati twiriri havasi kunyasobatwa mushe handiti havasi kunyasotwasanudzwa nemunhu saka munoona zvimazano zvinongotaurwa mumabhawa panogotywa nyama zviri kutaurwa naakadhakwawo zvake munhu ukazviisa pafudze izvozvo sometimes zvinoafekta. Thank you so much. Yes, ameno ndadzosera hangu chamboko pane kanonzi kamudanhatsindi kamutombo ikako takasokanzwa tichangopinda mumereji muzukuru ukarova kamudanhatsindi kanovava zveshuwa kakakwatura gwande racho kamwe hatichati kutaura mishonga yakawanda tisina kuningirika asi iyoyo yakasiyana siyana. Chimwe chinoitwa navanhu kuti vazame kubatsiridza mubedroom kutarisa pornographic films vanhu vasina kupfeka mawesterners and so forth wachiita bonde ndiyo porn videos woona maroverwo riri kuitwa nababawa 1 hour nani stop ndozvandira kuitawo izvozvo usingazivi kuti aiwa hakuna munhu anoita 1 hour nani stop ari normal aiwa 45 minutes first 45 minutes iforeplay muchibatana muchidini
mozogohwesa henyu nemaminitsi mashomanini maminitsi ekufara chaizvo chaizvo pakushanda sababa namai mamboita foreplay 10 to 15 asi 1 hour iyi zvinoitwa nevakomana vaya vanogadzira mavhidhiyo wanotora segment 1 segment 2 segment 3 segment 4 wobatanidza chongoita sechinhu 1 asi waitozorora pavaigadzira mazibata here izvo saka iwe uda ubva wazviita ka1 unoti ndosaka tizoenda kumaphrodisiac medications wamwe wanoona bonde richiitwa nemamwe maitirwo woda kunoriita kwawo saka pornography yavhiringidza zvikuru umwe anonzwa mudzimai wochema chaizvo vachimuna mapornography vamuda wamuchemedza akasachema tonotora guchu ariwa wamwe wanonakirwa nekugomera wamwe wanonakirwa nekungunyararira wamwe action dzawo saka wako ziwana naye ndio communication atambotaura ziwana naye kuti kana agutsi kana asvika paclimax panhongonya mukwidza wenhapitapi anoresponda sei pornography ndomwe mushonga ushandiswa navamwe tichaona maweaknesses acho side effects acho. Alright, toda kutenda amanisha Mwari iyi nyaya tiri kutaura inonzi ndisvitse pamukwidza wenhapitapi gore rino. Yes, vanhu vari kuda kuzama kukwidzana chiremba kuenda pamukwidza ndosaka vanhu vari kushandisa maenhancement kuona mafirimu ari kutaurwa nezvawo even kuverenga magazini vachiona mafirimu evanhu vasina kusimira vasingazive kuti kuacta kuri kuitwa ivo vavada kuzviita mukati memba kuti inini ndiri kunzi ndiri kuita maminitsi aya saka ndisi murume you see saka iye anoita 3 hours izvo kuti mukadzi akamuona swambe zvatanga anoziva kuti svikiro riye vasvikirwa zvokuti inoti kune vari kuzviita vamwe vakadzi vanobva vatombotora katundu kuti zapamba kuenda unogara kumusha nokuti anenge akupfurikidza maitiro murume uyu. Exactly. Chiremba ameno tisati taenda kumasolutions tisati taenda kumaside effects acho kune dzimwe here nzira dziri kushandiswa nevarume kuda kuenda kumukwidza wenhapitapi. Yes, dziripo secret ingoripo kuti sekuru wasimuke idiet chikafu cheunodya chikafu cheunodya chinodetermine kuti uchafamba zvakadini nemaexercises aya anodetermina zvakare kuti uchafamba zvakadini zvekuti kuri kunzi vazhinji wainzwisisa mwiri yavo and waisazoenda kune maside effects ematichazotaura kuti what are the side effects of this, what are the side effects of this. Because system yako ikangokura iri natural ichipusha iri yega you find kuti hauna time inozombodonha paye hauna time pekuti hauchatopusha. Saka chikafu cheunodya what you take in your body system it really matters. Muchidimbu zvinopinda mwiri zvinofanira kunge zvakakosha zvichireva zvekuti pane chimwe chikafu chinofanira kudya nechimwe chikafu chausingafaniri kudya. Chimwe chikafu chinowedzera mafuta chovhara tsinga, chimwe chikafu chinotobloka masensors anouya to the brain and chimwe chikafu chinoita kuti maveins aya kuti atovhurike elasticity hachisiri elastic zvakanaka. Saka chikafu ichocho chiri very very important. Saka muri kureva here kuti broiler rakwidzwa haro ne2 weeks nyama yacho haisiri broiler meat haisiri because muri kuti mimi ngatiite bichana kachikura sekahuku kechibhoyi ndo zvada kuti tienzanisa matora mushonga yaita sekunonzi manga maona kuti hamusiri kuperforma hamusi ende zvikutora nguva kuti ndida kuti ndizvo zvaitika nhasi here and now woita sebhorera kudzwa 2 weeks saka munoona madifference acho test and performance ndomuenzanisa ndikatopa kahuku kakakudzwa bichana kachidya izvo nezvakadai kachisiwa kachijoga kachidai so ikako kanotesta zviri nani evenwo kubedroom ukaita lifestyle ndamwe kutaura nemacelebrations uchirarama tiri kudya garlic tiri kudya ginger magaka toti 3 Gs ndoiti ginger ndidya garlic and gaka
the 3 Gs zvinoita kuti ugare ngazvigare zviri muchikafu chako iwe lifestyle woita kahupe chiboy kuya kwamaona zoti iwe wayeiko ndadya 3 Gs and then wozowedzerawo lycopene inobva kumatomatoes neyamamuchitaura iyaya manwiwa munozonditaurira toda kutenda hama neshamwari nechirongwa chedu toda kupinda mupati 2 yatoda kutaura masolutions I mean maeffects ezvinhu zvatiri kutora nokuda kwenguva dzedu tiri kupinda mupati 2 but zvinhu zvatiri kudzidza pachirongwa ndisvitse kumukwidza wenhapitapi gore rino ndezvekuti zvatadzidza utsanana mukati memba utsanana kuna mai utsanana kuna baba imwe yandandichiverenga mune rimwe bhuku rarichitaura kuti sinyoro munguva ino yekusageza muna June munomu hanzi it's necessary kuti varume vageze changamiri hanzi it's necessary likitariye netsvina dzinoitika mumunhurume hanzi sikarudzi yemunhukadzi haisi dry cleaner haisi dry cleaner inogeza tsvina dzababa saka it's necessary kuti both mai nababa vakoshese ishu yeutsanana mukati memba saka toda kuti Mwari vatibatsire ishu yecommunication tataura nezvayo environment and everything tiri kukudedzai zvakare kuti tisangane papati 2 yekuti ndisvitse pamukwidza wenhapitapi gore rino dai Mwari wokudenga akokomborerai tichakumbira Pastor Chaukura vatinamatiri. Baba wedu muri kumusoro kudenga nepano pasi muri kuti varaidza mukati mekugara kwedu mukati medzimba taverenga kuna Muparidzi 9 vesi ya 9 kuti muda kuti tigare nemufaro mukati memusha tivake kadenga kaduku kamunenge muri imi mutongi. Tatarisa zvakare nyaya dzimwe dziri kushandiswa navamwe mukati medzimba dzisingatarisirwi nemi kuti 1 Corinthians 10 verse 31 inoti itai zvese kuti Mwari akudzwe. Tibatsireiwo kuti tikukudzei pazvese zvatichaita mukati medzimba dzedu. Ndonamatira wamisha yese yatiri kutaura nezvayo imi munoiona yaane matambudziko iwaya irege kuputsika imi muripo muzita raJesu muponesi wedu amen. Amen. Toda kutenda hama neshamwari ndiri kukuinvitai chirongwa chedu hachina kupera kuti tiende papati 2 yenyaya yekuti ndisvitse kumukwidza wenhapitapi gore rino. Dai Mwari vakukomborerai pamwe chete nevadare vedu. Toda kutendai Dr. nekuuya pakati pedu ende tiri kutarisira kuti patichauya papati 2 Dr. muchabatsira vanhu vakawanda kuti tinzwise maside effects eguchu rarichitaurwa naSinyoro ma-enhancement zvekudya zvamamuchitaura issue diet tichada kutarisa zvakare. God bless you. Tisangane papati 2. Thank you.